Zamari kuti vanoda kuti uende kupi rekamboshora vamwe makuti ufuna kuenda kumajenga vakananga Isaac achitoona kuti kuijipita kunoendeka Isaac paruta kipira kuyakabhera baba akambokuenda ubaba wayakafira asi anobvunza Jehovha Jehovha anoti iwe stay ubvunza kuti Jehovha Jehovha kuti kuenda shara na ndichakuropafadza uri pano ndizakumusisa uko na amen cheche Jesu amen zvino tinobva gara munyika yegera kuti wasehlala kezvene gera ndokuchara mukati menyika iyoyo ndakiera uri nemise munenzara isingaite oule mdlanga enkulu in the same soil emhlabathini efanayo muzuva rimachete riri kupisa inyama lishisa kanjani musina mvura kungela manzi muclimate imachete climate efanayo asi akakohwa kudarikana kamukombereza wafuna owehlila vamukombolozeleyo zuva rimachete rinonyubudisa majarina okuti nyama vanene nicibilisi majarina rinoomesa chidhina ine nomisi sitina futi hapana pari nombobuda alipumi richiti nhasitenga zvidhina udana mukrasita ndizvidhina zvinongoenda nokuti rasangana nei uya rwokuti nyama ndishangane nani ndobva ndazoenderera mberi ndikati masisiya pabiri magetsi mamwe chete anoita sitovhu ipisa magetsi ezvi sitovhu chizo anoita kuti firiji itonhore iyo futi ezvo kuti firiji kandi ticha mumwe chete anotaka ticha muklasi uticha inanoti angafundisi klasini munobuda chiremba kuyapumu dokta ndiye anobudisa uhindi futi uyafuta kupura kwano uhindi zvitunguza nepakati hwanari yega ipo pamusangano panotaka ungana kudai tikora yemufukura matsime anoitira mazikepa makoma anobva pano akaomerwa nemasina acho shoko rimwe chete rinosunungura mumwe Chongo yani mweni peche Nyae matine Indaba ya mchongori Ino rwaza nakambono wa mfura ya Chivo chungu kuna mamaza mwanza kone Ino rwaza akambora ira kune tinawara Ino rwezu kuna kwa mwanza kone Ino rwaza akambozwa nesha Jehova no bata Ungu unga wezu Jehova mapari Fura ina substitute wa rume Amanzi kawana substitute wa rume Kana katina na mfura ukanipa koko Isaac munyika imwe chete the man became great indoda yakankulu makuru and gained more until he became very wealthy wazuza makuru wazwa noto kudlula madawulu and distinguished wazwa kuti pesi imwe version ino the man became richer and richer eyi version ino indoda yanota yakankulu until he became very wealthy indoda yaziva isinoti kurapwa waimutaura kuti Isaac akapfuma Abamusi Isaac kunoti uchipedza statement yako ukati statement yako ainga afuma futi kuti Isaac noti kufura kwatangira pepa lokukhuluka kwako alisa haleluya ndinakuti mari wangu kuropa fadzi furi kuti kurukuna akakusise zvekuti varoi pavanosangana ukutakataka kunavehlangana ndione kuri paagenda yangu uyani topic vachitaura kuti kana ari mwari wanonamata kuruka tikurukula kukonsai ndianonzi mwari wechokwadi uri mukurukulu weqiniso aiwa hatizonopafadzwa varoi vafa kana vadikasi adangu kusora takatseme fiu izvo zvitiri pamusangana hunamatire kuti vapere varoi kana siture kuti vapere tuma twatozvarwa uri kuno kumusangana tuiyoyi tuiyoyi tunowani tuli kutouya tunouya paisa Siyo kwa kweta Dengo rama uchi flourisha mna mwari wako Ena wana lo
Yes,